Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, can you please post my own story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndiri kutsvakawo any kind of spiritual help. Matambudziko awo andiri kusangana nawo akawanda. Kana kuri kunzi munenge muine n'anga yamunoziva, ndingafara chaizvo kana mukandipawo mafone numbers enyanga yamunenge muchiziva. Asi nyaya iripo ndeyekuti inini manje mari yekuti ndige ndichizokwanisa kubhadhara n'anga yacho iyoyo handina. Saka pari zvino ndanga ndichitsvakawo n'anga yekuti inokwanisa kundibatsirawo mahara ndisinawo chandinenge ndabhadhara. The reason as to why ndakazouyawo kuno kuSouth Africa yainge iri nhau yekuti ndainge ndiine maproblems andainge ndava kutarisana nawo muupenyu hwangu. Ininiwo ndainge ndiine vana vangu vatatu. Saka apo pandakaita mwana wangu wekutanga ndainge ndiine 18 years. Ndokubva ndazomitisa umwe musikana wandainge ndichidzidza naye, uyo akazova mudzimai wangu. Takaita mwana wekutanga, ndokubva taita mwana number 2, tikabva tazoita mwana number 3. But kubvawo ipapo takabva tachizoshayikirwa nevana vaviri. And now I am scared nekuda kwekuti ndinokwanisa kuzofirwa zvekare nemwana uyo number 3, my last born. And mudzimai haatozvizivi kuti ndini ndakakonzeresa kuti vana vange vachizosvika pakufa nemachallenges mamwe andakambosangana nawo. So pane umwewo akati iye anokwanisa kundibatsira, iye anoita zveun'anga. Dambudziko riripo nderekuti iye anoda mari yakawanda, ende akabva ati kwandiri zvitori kwauri kuti unge uchitsvaka mari nekukasika, otherwise zvinhu zvako zvinokwanisa kuzokuomera ende unokwanisa kuzotoshayikirwa zvekare noumwe mwana uyu. Saka unotofanira kutoti unge uchitoita zvinhu zvako nekukasika. Dai kwanga kuri kunzi mari yaari kuda inenge isina kana kumbowanda, ndaiti zvimwe kuda ndinokwanisa kutsanziridza ndichiunganidza mari kusvika yakwana. But nyaya hombe iripo ndeyekuti mari handitomborina, ende murume uyu mari yaari kuda yakawandisa. Ndakatombomukumbira ndikabva ndati, nhai madii mangondibatsira, sezvo dambudziko racho randakatarisana naro muchiona kuti idambudziko rakakura, madii mandibetsera, then ndobva ndachizoshanda ndichikupai mari yenyu. But iye akabva ati kwete, izvozvo haazvikwanise, ari kutoda mari yake nekukasika. Hanzi tisati tatomboita anything, ini chandiri kungoda kubva kwauri imari yangu. Ende zvose izvo zvakaitika kwauri unofanira kuti unge uchiziva kuti ini nyaya dzakaita saidzodzo handingadzipindiri. Chandinongoda chete kubva kwauri imari yekuti ndinge ndichikwanisa kukubatsira, chinoita kuti iwewe neni tikwanise kuva neukama. Inhau yekuti inini ndikuda kukubetsera, iwewe uri kudawo kurapwa neni. Pasinawo izvozvo zvinoreva kuti iwewe neni tinenge tisina kana ukama hwatinenge timbori nahwo. Saka izvi ndo zvandakaudzwa nen'anga yacho iyoyo. So ndichiuya panapa mukoma, ndiri kutodawo help kubva kumhuri yeZimbabwe, asi kana mukandibatsira ndingafara chaizvo. Iniwo zvakaitika kwandiri mukoma zvakatongoitikawo by mistake. Yainge isitombori kana tarisiro yangu yekuti ndingazonzi muupenyu hwangu ndakauraya munhu through an accident. Ndainge ndichishanda sadriver apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndaishandira umwe mudhara uyo ainge aine kombi yake. Saka mudhara uyu aiwanzokutimhanyisa pabasa. Zvinhu zvake zvose zvaainge achiita zvaingova zviri zvekungotimhanyisa chete, asitomborina kana nguva yekuzivawo kuti munhu wenyama anofanira kuti ange achizorora. Saka mukufamba umu ndo mandakazosangana nemachallenges awo akazokonzeresa kuti umwe mukadzi ange achizoshayika paaccident iyoyo. Zvino ndatambudzwa nemweya wechipoko, hama dzangu, handizivewo kuti ndingabatsirikanawo sei. Ndainge ndichidhiraivhawo makombi ndisati ndauya kuno kuSouth Africa. At that time zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2017, apo pataichimhanya. Zvataiwanzokuita ndezvekudai so
taienda kuBeit Bridge nekombi yedu tobva tachizomirira vaya vanenge vachibva kunohodha muMessina, then tobva tachizovatakura kubva muBeit Bridge kuzonosvika kuMasvingo. Taiti kana tikasvika kuMasvingo tikaona kuti panenge paine pressure yevanhu vanenge vachida kuenda kuHarare, zvekare taibva tachizotora mapassengers aya tobva tazoenda nawo kuHarare. Saka mundara uyo wandainge ndichishandira iye ainge achitongonetsa pache zvake. Saka nerimwe gore, it was during Christmas, tainge tiri busy tichiita ma-up and down, pasitomborina kana nguva yekuzorora. Taingozviudza kuti Dragon, kana ukanwa Dragon ndo rinoita kuti unge uchizokwanisa kuzoshanda usingatombowani kana nguva yekuzorora. Asi musi uyo pakazoitika accident yacho iyoyo, ndakatoudza mukomana wandainge ndichifamba naye, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndisingatombonzwi zvakanaka ende ainge atori hama yemurungu wangu wandainge ndichishandira. Ndakamuudza kuti I was not feeling okay. Apo patainge tiri muBeit Bridge takamirira kuti tinge tichilodhewa kuzonosvika kombi yazara kuti Maku, apo ndaifanira kuti ndinge ndichidhonza netrailer. Ndainge ndiine chiIveco chandainge ndiinacho musi wacho iwoyo, asi akabva ati kwandiri, okay, kana usiri kunzwa zvakanaka hapana problem, zvandava kuita ndava kumboenda kunotenga zvokudya tobva tambodya. Saka akazodzoka zvake, ainge akabata maDragon 4 ndokubva atora 2, iye akabva azotorawo mamwe 2. Ndakanwa rimwe racho ndikabva ndaita sekunge ndainge ndava kunzwa senani. Ndisu uyo ndokubva tapinda muroad, takati tati fambei, pasara makilometers aikwana iwo kuita about 100 kuti tinge tichizonopinda muMasvingo. Ndo kwakabva kwachizotanga kunaya. Apo zvino ndainge ndava kunzwa kuti pano ndainge ndabatwa nehope. Zvino ndakabva ndachizovhura Dragon rangu riya ndokubva ndatanga kunwa. Ndakaedza maskiri ose andainge ndichiziva kuti kana ukabata mudrive wakadai, kunyange ukatomborohwa nehope, unotosvika kwaunenge uchida kuenda as long as road iri straight. Motikari yako kana wakangobata chete steering inongofambawo iri straight. Ndaimbozama kuti pano nepapo ndombovhura window kuitira kuti ndinge ndichimborohwa nekamhepo, asi mvura kamunayiro kacho kayainge yoita ndo yainge yokonzeresa kuti pose apo pandinovhura window avo vainge vakagara kumberi vange vachicomplaina because mvura yaibva yazotanga kupinda mukombi ichinaya. Saka ndakazoti ndati fambei, ndo pandakatanga kutsumwaira ndokubva ndatongoti gone. Ndakangozviudza kuti apa zvava kuda kuti ndinge ndichimbojegera ndomborara kuda kwemaseconds. Zvechokwadi mukoma, ndakangoti ndichingonovhara maziso kudai, ndiye gone, hakusisina kana munhu. Pandakazopepuka ndakanzwa rimwe zisaundi iro rakandivhundutsa, rakandishamisa. Ndainge ndatoita head on neimwe motikari yainge ichibva kusaidi rekuHarare. I crashed straight into that vehicle. Zvino umwe mukadzi uyo ainge ari mukombi iyo yandainge ndichidriver ndokubva atongofirapo pasport. Mumotikari muya makabva mazofawo umwe murume uyo ainge ari passenger, because pandakazama kuti ndinge ndichinzvenga apo pandakavhunduka ndokubva tachizongonorova head on, passenger to passenger. Saka iye mukadzi uyo akafira pasport, nayewo murume ainge ari passenger akabva afira zvekare pasport. Saka mushure mekunge accident iyi yaitika ndipo pandakabva ndachizosungwa, asi mudhara wandainge ndichishandira akarwadziwa nekuda kwekuti muzukuru wake naiwo akabva asungwa, uyo ainge achishanda sahwindi wangu. Takasungwa tose tiri vaviri, zvakazokonzeresa kuti ange achizobuditsa mari yakawanda kuti tinge tichizoburitswa mujeri. Zvechokwadi pakashanda mari, akatsvaka maloya, akanotora rimwe loya rekuzvishava nerandisingadi kutaura zita racho, ndokubva amubhadhara murume iyeye ainge achiziva zvaanoita. Asi ini ndakabva ndanzi kuti ndige ndichingobuda mujeri zvinotinetsei, ndaitofanira kutoti ndige ndichitombogara mujeri. So ndakazogara mujeri kuda kwegore rose ndiri mujeri. Saka hama dzemufi padzakazozviziva kuti ndainge ndapiwa parole on good behavior, vakabva vati inga zvenyu vane mari munoita zvamunoda neupenyu hwevamwe vana vevamwe vanhu. Zvino isu zvatichaita sezvo tiri varombo tisina mari semari yamuinayo, isusu tichangodhila nemi nenzira idzo dzatinoziva dzechivanhu. Zvechokwadi ndakabuda mujeri ndokubva ndangoramba ndichingoenderera mberi ndichishanda
ndakambomushandira mundara uyu about 3 days, but pandakangomuudza kuti ndainge ndava nezvandainge ndichisangana nazvo, mudhara uyu akabva atongondimisa basa same time. Ipapo ainge atozviziva kutoti ndainge ndava kutotevererwa nemweya wengozi. Asi ane zvimwewo izvo zvaakazondiitisa zvandinofungidzira kuti zvimwe kuda ngozi iyi yakambotanga yabudikira pamwana wake musikana ndokubva achizoidzingira pandiri, because pane umwe musi wandakamuudza kuti mudhara, ndakati ndichidhiraivha nerimwe zuva ndichidzoka kunoku, ndo pandakabva ndachizongoona kuti pasaidi pangu panga pakagara mukadzi uya uyo akafa paaccident. Hapana kana kuzombopera mazuva, ndo paakabva achizonditora mudhara uyu akaenda neni kumba kweimwe n'anga. N'anga iyi yainge ichitombogara muHarare asi yakazoshayika zvayo, ndokubva achizoti kwandiri, ndoda kuti unge uchibata mugoti uyu. Saka mwana wake ainge akabatawo mugoti, ininiwo ndakabata mugoti. Saka takabva tatanga kudhonzerana mugoti uya, sezvo mwana wacho ainge achiri mudiki. Ndikabva ndamukurira pasimba, akabva ati no, unofanira kuti unge uchiziva kuti uri kudhonzerana mugoti uyu nemwana mudiki. Saka pakuzonodhonzerana mugoti uya mwana uyu ndiye akazosara akabata mugoti. Ndokubva ndachizotorwa nen'anga iya ndikabva ndazopiwa mvura yekugeza. Mvura iyoyo mukoma ndakazongoisiya irimo mubhaketi. Kubva ipapo zvakabva zvazotoita worse. Ndainge ndava kutomuona mukadzi uyu apo pandainge ndadzingwa zvino basa ndava kushandirawo umwe mudhara. Akabva achizouya kwandiri mukadzi uyu achinditi, iko zvino zviwe uri kushanda, but tariraone kuti vana vangu vari kutambudzika sei. Saka iwewo vako vana ndivo vane kodzero here yekuti vanokwanisa kudya vachiguta, vangu vana vachitambudzika? Zvino achachengeta vana vangu ndiani, nekuda kwekuti wakandiuraya? Saka newewo ndoda kuti vako vana vange vachizotambudzika, uchazviona chete. So mukomana acho ndo zvainge zvava kuitika panguva yacho iyoyo. Ndichingorota mamwe mazohope ainge achityisa. Ndairota ndiine mwana wangu musikana. Mwana uyu mukoma ndaitoenda naye kun'anga. Ndasvika naye kun'anga ndobva ndatongonomusiya mumaoko en'anga. Ndobva ndatopepuka ndichinzwa mavoices achiti, mwana wako afa iwe, mwana wako afa. Saka kusvika pari nhasi mukoma ndiri munhu wekuti ndinongosangana nemaproblems akasiyana-siyana mukurarama kwangu, ende handizivewo kuti ndingabatsirikanawo sei. I am going through hell, ende ndiri kushungurudziwa nemweya wechipoko chacho ichocho, ende ndinongoramba ndichingorota hope idzodzo. Munoti kana mava kuda kufiwa mumhuri, anouya kuzonditora mukadzi uyu obva ati, iwewe handei, tinobva tachizoenda kune imwe nzvimbo inenge iri kure kure. Tichifamba kudaro ndinozomubvunza kuti nhaiwe, ko uri kumboenda neni kupi? Ndo pandinozongokaruka ndationa kutoti tinenge tatova kumakuva. Tiriko kumakuva ikoko, anobva azonditi, ndoda kuti iwewe unge uchichera gomba iroro ndo richazova guva ranhingi wako. Like ipapo pakafa vana vangu ndaitorota zvichitonzi apa pauri kuchera ndo pachazovigwa mwana wako. Zvino ndinoti kana ndikaramba ndobva ndati aiwa handizvikwanise kuti ndinge ndichichera guva rekuti unge uchizouraya hama yangu wobva wazoikanda mugomba omu. No, handizvikwanise, siyana neni. Anobva atanga kundirova, ende chinondinetsa ndechekuti mukadzi uyu kana akandirova ndiriko kuhope ikoko, pandinozopepuka paya ndinobva ndatoona zveshuwa kuti ndinenge nditori nemavanga nemadzvanga mumuviri mangu mose, ende handisi kuda kuti mwana wangu uyu ange achizofa. Ndinozivawo kuti ndakaita mistake panguva iyoyo pandakaita accident, but hakuna munhu anoita accident achida. Zvinhu izvozvo zvinongoitika, usitomborina kana tarisiro yekuti izvi ndo zvava kuitika. So handichazivi kuti ndoita sei. Murume uyu aindishandisa zviya zvekuti unofanira kuti unge uchizova nema-weekly targets ako. Kana ukatadza kubata matargets ako epaweek peweek, zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka umwe driver. Saka ndainge ndisitomborina kana choice zvachose. So right now ndiri kutsvakawo help muri yeZimbabwe. Iniwo zvakaitika izvi, vanhu vaviri hongu vakafa, ndikasungwa, but handisirini ndakazviburitsa mujeri. Nyaya iyi yakatoenda pamberi pamagistrate akatonditongerawo gore rose ndiri mujeri. Ndiriko kujeri ikoko zvikabva zvanzi good behavior kuburikidza nemaloya ake mudhara uyu nemari dzake dzaakashandisa, ndokubva tachizobuda paya. So I don't know, kunokuwo
ndine vamwewo vandakambosangana navo avo vanoita zvekubatsira, saka vakabva vazondipa mushonga vakabva vanditi uri kufanira kuti unge uchienda kunokumbira ruregerero. Ndakabva ndaudza veukama ndokubva tachizoenda kumhuri yemukadzi uyo wacho wandakaurayisa muaccident. Takati taenda kuya zvino ivo vari kuti vanoda mombe 25. Panguva yacho iyoyo ndainge ndambozama kushanda, iniwo ndinobva kumhuri inotambura, hatina kana chatiinacho. Panguva iyoyo takatongomanikidzira kuti tikwanise kuunganidzawo mari yekuti tinge tichienda ikoko. Tainge tingori nemombe imwe chete. Zvino vaya vakabva varamba vakabva vati mombe 1 hatiigamuchiri, tikuda mombe 25, nekuti mufi wedu ndozvaari kutaura kuti iye kuti munge muchiripa mweya wake munofanira kuti munge muchibhadhara nemombe 25, otherwise vana vako vose vanopera kufa uye zvekare hama dzako dzichapera kufa. So right now hama dzangu idzo dziri kundishora dzichiti ndini ndakakonzeresa ndikapinza mweya wengozi mumusha. Saka ivowo in secret vava kufambawo vachienda mudzin'anga dzakasiyana siyana kuri kundiroya. Saka izvozvo ndizvo zviri kukonzeresa manje kuti mweya wemukadzi uyu unge uchitsamwa, unobva wauya kwandiri uchirwidzana neni. Please ndibetsereiwo, ndoita sei? It was never my intention. Zvose zvakaitika. Murume uya akatombondithreaten akati ndinokuuraya iwe, haufaniri kuti unge uchizofamba uchiudza kana ani zvake nezvose zvatakanoita kun'anga. So right now nekuda kwekushungurudzika ndazongozviudza kuti kusiri kufa ndekupi. Can you please help me ndiwanewo at least something chinondibatsirawo? N'anga iyo yakati iyo inokwanisa kundibatsira but iri kuda mari yakawanda. Iniwo mari iyoyo handikwanise kuiwana. Yaiti inokwanisa kundipa mushonga kana ndikaibhadhara 8,000 US. Hanzi mushonga iwoyo ndo wandinozoenda nawo ndakauisa pasi perurimi rwangu, then hama dzemufi dzinobva dzazonzwisisana neni, at least dzobva dzazombozorodza mweya wemufi uyo uri kunyanyisa kundishungurudza. As we are talking right now, mweya uyu ndiri kutonzwa mukadzi uyu achitondizevezera munzeve dzangu. Zvingori faniso, ndinongonzwa voice rake ka1 zvobva zvatoti zi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.